pamusoro yemadzimai ndinonzi Mbuyagaba, ndiri kukukokai nomwoyo waMwari, tine ruwadza noBulawayo. Shendinoyai nemusi wechishanu ndiwatotanga kuungana, uyai tibatsirane dzimba dziri kurema dzinotoda kutoti tirambe tichingokuridzirana kuti tichengetedze dzimba dzedu nevana vedu vakukura zvakanaka. Ndinokukumbirisai nemwoyo waMwari, nokuti zvino kungogara chete musina kuti munoda kupfugama nokunyengetera. Dzimba dzinoda kunamatirwa. Kana mukasanamatira dzimba dzenyu vasikana, onai nyika kwairi kuenda kumawere, asi kune vari kunamata. Isu tiri kubatsirika muzvapupu, tiri kubatsirika. Ende muzvapupu ndikakutaurirai kuti kana akangopinda muzvapupu ari mutetetete, ari kusimba nenyaya yekuti unenge agarika noupenyu hunenge huripo. Saka ndinokukokai madzimai mose, munhu wese ndewaMwari. Hatisi kuketa kutoda vezvapupu chete. Aiwa, munhu wese ndewaMwari. Uyai madzimai, uyai makasununguka, uyai tokugamuchira nemaoko maviri. Tinonzi vezvapupu zvaJesu Apostolic Church. Ini ndoitwa Mai Gaba, muzinda wedu uri kuJerusarema. Bishop wedu J.J. Chirwa, ndiwo muzinda wedu kwatinenge tichizoenda. Kuti haleluya.